Saka vamwe vacho varipo vachabuda. Vanobuda kuti tisvike nenhau iyi kunani. Iye taramba tichikumbirira, toramba tichiuchira nekuita mhiko sekuitwa kwazvakaitwa nedare, handiti? Rinoda kuti tisvitse padzinde pane chiitiko chipi. Ndachiti zvichangoita kunge zvanyarara kwenguva chii. Kana vari kutoita mabhizimisi, vari kutengesa, vari kuita zvimabhawa zvavo, vari kuenda pane munhu iyeyo kubatsirwa nagodobori iwawo. Vari kubata mushonga wakashata iwawo. Mhuri yeZimbabwe, tiri kusangana pano pachirongwa paJCTV Africa. Tiri kuno kunzvimbo yekuGlen Norah. Ndina Sekuru Marigazvuru. Vazhinji makaona nyaya yakaitika kunzvimbo yekuGuruve mavhiki mashoma shoma apfuura. Asi mushure mekunge kwaitika nyaya dzekuurayiwa kwevanhu kunzvimbo yekuGuruve, takaona kuti pakazobatwa mhondi inonzi iyo Anymore Zvitsva, yakabatwa iri mugadheni mushure mekunge ashudwa nemusoja. Tinotenda mapurisa nevazhinji vakabatsira nevemunharaunda vakabatsira munyaya iyi, nekuti vazhinji vanga vakuti taakufamba tichitya. Asi tisati tasvika panyaya iyi, takaenda kunzvimbo yekuGuruve tina Sekuru Marigazvuru mushure mekunge kwafa mhuri yakanga yarasikirwa nagogo nevazukuru vavo vaviri. Takasvika mhuri dzichichema, vanhu vachishungurudzika vachishaya kuti toita sei. Asi sekuru vakasiya vapa yatingati chenjedzo zvakare nekutaura nevagari nemhuri yakanga yarasikirwa pamusoro pezvakanga zvaitika. Vakati aiwa, zvinhu izvi zviri kuitwa nemunhu wemuno munharaunda. Izvo zvatakazoona kuti ndozvakaitika, munhu uyu akanga ari mwana wemuGuruve. Saka redzai tivachingamidze muchirongwa kuti tichimbonzwa kuti zvakafamba sei munyika yemweya. Imi neni hatisi vanhu vanoona munyika yemweya, asi varipo vanoona munyika yemweya. Ndovatoda kuchingamidza pano chibaba chematare, Sekuru Marigazvuru. Makadii zvenyu sekuru? Tinofara muzukuru wangu, wakadii? Tinofara. Chokwadi. Chingamidzai vazukuru venyu. Aiwa, tinofara chose. Makadii, makadii vazukuru, makadii kwose vari kumhiri kwamakungwa, varipi nzvimbo dzakasiyana siyana, munofara here mose? Aiwa, hai, ndinofara chaizvo, ndiri mupenyu. Teteguru wenyu Marigazvuru tiripo. Right. Sekuru, pane vazhinji vazukuru venyu vakaona vhidhiyo renyu tiri kuGuruve. Mungangotitsanangurira muchidimbu kuti semunhu anoona munyika dzimu, ndezvipi zvamakaona padare rekuGuruve nekuzosvika tisvike patasvika apa? Tingati vamwe vanoti chave chiprofita chamakataura kuti munhu uyu achabatwa, uyezve noti mazuva akawanda takaona kuti akatozobatwa sekutaura kwamanga maita. Mungatitsananguriro muchidimbu kuti dare rakanga rakamira sei pamakariona? Ichokwadi, hurukuro dzakanga dzichinzwika vanhu vachichema kuparara kwevanhu. Nhau iyi ndakabva ndaikumbirawo mudare mumateteguru kuti hondo iri kuchema nevanhu tingaimise sei, ingaparadzwe sei, variko vari kutambura, vari kumbumbunyidzwa vangasunungurwe sei. Saka ndasvika nguva yekuti tauchira dare rine mhinduro dzarakandipa, rakati nhau iyi unogona kubatsira kuti chinhu chakavanzika chibude chii pachena, vanhu chifumuke, vanhu vararame zvakaita sei zvakanaka. Vadaro ndakakuchema sekuchema kwanga vachiita vanhu nemi weredhiyo neweTV. Ndakati ndakasununguka kusvika kupi ikoko, handina zvangu chandiri kuda pavari, asi ndiri kuda kuti ndiwabatsire kuti honye iri kukonzeresa iyi iwanikwe, ibude pachena. Sekukurukurwa kwakaita nedare, sekuti dezvisina kudaro zvairamba zvichiitika zvichienda mberi. Sekukurukura kwakaita dare, ndakabvunza dare kuti vatorwa vauyi vari kuti vabva kure here vachiuya kuzorwisa, kana kuti vanhu ava vambobvepi? Asi dare rakati aiwa, mwana wemumusha ndiwo akatanga nenyaya ipi iyoyo, ndiye anoziva. Asi dare iri richitaura, dare rakati iye ari pamberi ndiye anoziva mararamiro evanhu vari nharaunda ipi iyoyi, kwese kwaanenge achifamba, ndamose maanenge achifamba anenge achiziva kuti apa pane vanhu vanogara voga, apa pakamira sei, apa pakamira sei. Munhu wandobatisa makwenzu, handina munhu wandichati aite izvi. Chikumbiro chandinacho, mazita evazukuru vangu vamaperekedza, vamanonoradza. Vamwe vakati fambai munyasha, vamwe vakati fambai nerugare, asi hakuna rugare rwakadaro. Ini ndiri kuwadzora kuti vambodzoka varwe wega, toona nzira yedu. Nhau yandinayo ndeyekuti chideketerero changu ndinoreverera bhodhoro rangu iri iri ndorandoti svinga rehoko iri dziri mubhodhoro umu. Vamwe vanoti hazviitike kuti dzakapinda sei, asi ndoti hakuna chisingaitike. Sekutaura kwamuri kuita kuti hazviitike, ndinoda kuti mutange kuona kuti zvinoitika zvichitangira pano zvichienda kupi, zvichienda mberi. Zvamunoona zvichinzi zvakaitika kwakati, zvinoitika. Musika vanhu vanenge vachikuonai vane simba, midzimu yenyu ine simba. Mweya wemunhu haungopfuudzwa kana kumbumbunyidzwa sekuita kwamaita uku. Asi ini ndichareverera bhotoro iyi, tareverera bhotoro iyi, tine chikumbiriro chatinenge tichikumbira kuti zvinhu zvedu zvijeke, zvinhu zvedu zvizarurwe, zvinhu zvedu zvifambe zvakaita sei zvakanaka, dare redu rogozofamba zvakanaka. Handina kuti ndine munhu handisabatisa makwenzu. Vamwe vanoti ah, ini ndiri mupostori ndakabatiswa makwenzu. Ah, ndo panotangira zvinhu zvinozonzi zvapanduka mangwana. Inini ndiri ndinotora munhu akapiwa mishonga inopanduka, ndoya ndinouya kurwisana nayo. Ndisaka ndinotopinda kana makanditi tipindei kuungano yaMwari, ndinotopindawo imomo muimba muri kuitwa zvaMwari. Ndahandina chakashata chandoda kupa munhu, ndiri kutotora zvakashata zvakapiwa vanhu nekugadzirisa pfungwa dzevanhu vasiri kuda kurarama nevamwe zvakaita sei zvakanaka. Iri bhodhoro rangu rechipuriro ndorandobata mbavha anotora chinhu pasina munhu achiti handisi kuonekwa. Ndakasunga mhiko dzangu idzi, anoonekwa. Ndandongomuisa mubhodhoro imomo, otanga kutenderera imomo kusvika abatwa. Zvandataura kuti aite ndozvinoitwa sei, ndozvinoitwa, handiti? E, dare zvarinataura ndozvarinoita. Yezvi dare rinondiudza kuti ndiani aita mabasa, asi nepfungwa dzatinadzo handidi kuti muite hondo yenyu yenyama, hondo yenyu yepfungwa dzenyu, kuti takangomunzi uyu tobva tatobata tourayawo. Ndine mapirei andichakuitai munhu iyeyo wouya mamuri, handiti? Asi ndati dambudziko riri kuitwa nemwana wechii, handiti? E, mhuri dzedu ndo dzimwe dziri kupanduka dzichiita izvi nenyaya yepfuma. Mukaranga wepanapa ane pakewo paanga achitombosunzirawo sunzirawo achitsvakawo tupfuma twake, achiitawo zvake zvaanenge achiita sei, achiita achirarama ari papi, ari panapa. Asi pamazuva apfuura apo pakatomboita kutaudzana futi nevakomana vari kushanda kupi, vachiita zvavanenge vachiita, koka kutaudzana, kutadza kuwirirana kuti a ah, ko takati tinobhadharana sei, maakuita sei, tipeiwoka zvatakaita sei. E, mumwe akati nini handikwanise kuita zvipi, kuita izvozvo, ini handikwanise kuita izvozvo. Nekushava ikoko nevanhu vari kuda pfuma vanopedzisira vazadzisa nhau dzipi. Inini dare rakanditaurira, ini dare rinonditaurira, dare rinonditendera kuti kana randitendera kuti nditaure kuti munhu akaita izvi ndiRenard, ndiPeter kana kuti ndiPaul, ini ndinotaura ndichitoziva ndanee ndichikuona, ende haunditize. Saka kungwara kwako kwokuti handina kuonekwa kana kuti zvinhu hazvina kutaurika, ini ndinokurukura ndichitoziva kuti o uyu anzi ndiani, uyu ndiPaul, uyu aita izvi, aiwa aronga nhau iyi ndiPeter. Zvese izvo ndinozviita sei, ndinozviziva. Iwe wongwara, asi haukwanise kungwara kupfuura inini. Ndapa unotoenda paipai uchiti dei ndatungamirirwa nemidzimu yangu, dei ndatungamirirwa namusika vanhu. Tinenge uchikumbira, uri kukumbira kumatare kwedu kwatinenge tiri tisu mhondoro dzacho dzepasi, tinokukumbirirai kuti zvicherwa zvepasi zvibude. Asi izvi zvaane ropa izvi, nyika ino zvichadzimwa, vanhu votambura, nekuti ndozvakonzera matambudziko api iwaya. Kureva kuti muchachera muchenga usina chinobuda. Zvinhu izvozvo zvadzimwa, ndaropa kudauka kwari kuita munzvimbo inoyi kwanyanya. Nhau yacho iri kukonzeresa izvozvo ndiyo imwe chete. Hakuna ari kuita ngoro dzemoto kuti achaita zvimabhazi nei kana kuita sei. Ari kuda pfuma iyoyo yekuchera iyi, asi asati asenza kuti aiwani kuti ararame mairi mune zvakanaka. Saka dare rinotaura kuti ndichaita kuita uku kana matenda sekutenda nehana dzenyu. Handina chandaida kuti ndikwanise kuva ndichikuita chakakura kana kupfumbatisa, zvoti dare rangu ndida kutorirongedza. Pamaenda kudyara mbeu dzenyu, ndifanira kudyarawo nemhodzi imwe chete imwe chete yenhanga ichibuda ipapo ichitandavara, ndokutandavara kwengozi ndinozouya kuzodzura ndini kana maakuda kuti zvichidzikama, vana venyu maona kuti vagadzirika vadzoka. Asi nhau yedu inotangira ipapo tichienda kupi? Tichienda mberi. Saimi wazukuru ndimi wandiri kukurukura navo, zviri kuda hana dzenyu. Vamwe vari kupikisa, vamwe vari kutenda, asi zviri kuda hana dzenyu ndozvandoda kuti zvizaziswe. Ndisaka ndati handichakwanisa kukunongedzerai kuti aita izvi ndiani, asi ndikuti ndikutoziwa namazita. Ndamweya yewafi, imi ndimunoona kufa kwake, asi ini mweya wake neye ndichiri kukurukura nawo sekuti unenge uchipupa uchiri kutambura usati wazorora. Saka pandinokumbira ndinotaura nemweya wemufi, votaura kuti a ndakanzi zvakati, ndakabatwa, ndabatwa, ndakatoshungurudzwa, vana vangu vachichema, gonhi rakazarirwa, vakanzi nyararai, vakanyarara, ndakambumpunyidzwa, ndakanyarara, vakabata vana vangu vakaita navo zvavanoda, kuvaita madzimai nekubva vavapedzisa kuvaparadza, kureva kuti vana vakafa vachishungurudzika nenhau yekuti pawakapinda vanhu vaviri pawakaita zvinhu izvi, mumwe wacho akatozikana kuti ndinhingi. Kuchema kwakaita mwana achishedzera kuti nawe nhingi, ndokwakazoita kuti vana avo vaparadzwa. Vanosara vachiita sei? Vachitaura. Ndisaka manzwa ndataura mazwi ekuti dare rinondiudza kuti akaita izvi, ndoti ndiRenard here, ndiPeter here, kana kuti ndiPaul, handiti? Pandinove ndichitotaura ipapa nditoziva kuti ndiani akazviita, ende mweya wafi uri kutaura futi zvipi izvozvo. Saka nguva ndinoda kuti mweya wavo udzoke urwise ndavanhu. Chinonzi ngozi hamuchizive. Vamwe toita zvekunzwa kunzi kwainzi kune ngozi yainetsa uko, kwainzi kune ngozi yainetsa uko, asi hatiizive. Asi ngozi iyi ndikuda kuti muione. Ndambeu yamadyara ndikuda kuti ibude yodzoka sezveikumbirirwawo neweikumbira, sezveinamatirwawo neweinamata, kuti toda kudyara chinhu chinoita sei, chinobuda. Saka ndo madyariro andinoda kuita mbeu dzangu nguva yese. Ndinokutendai nekuzosunungura mwoyo yenyu nekutipawo nguva yekuti ndigone kubatsira vanhu. Kuuya ndauya kuzobatsira kuti zviitiko izvi tasara tiri kurarama tizosara tichiraramawo zvakanaka, tisararame tichitya. Ndazvakarega kuitika izvi, hausi kuziva kuti zvawabva apa zvichaitikira kupi. Naizvezvi nekunyunyuta nekufa kwayaita vanhu vachichema, vachisvimha misodzi, vachitaudzana nekuchinjana mashoko sevanhu vanenge vazikana, vaziwana nemumwe, kuparara kwavakaita pfuma iyoyo icharamba kuuya. Zvawakaita izvozvo zvichadzima, zvobva zvaramba kuita, kureva kuti uchada imwe, wobva wanzi enda unonotora futi ropa uuye naro. Chiri kurwisirwa vakadzi vari kurwiswa, ndachiri kudiwa zvishongo zvavo zvavanenge vakashonga zvavanofambisa kumazuva avo, ndoropa riri kunyanya kudiwa iroro, neropa rinotorwa netsono zvekubaya zviye taseuri kurapwa naana mukoti, wodhonzwa chii, ropa, ropa raiswa mubhodhoro, wodhonza uyu ropa waisa umu. Saka wakakurova uchiri kudziya, une mawakanzi ndoma unobaya, wotora chii, wotora ropa iroro wosiya. Imosvika kunzi akapondwa uyu, ano pfuma yaanga anayo, asi pfuma yake muhomwe anayo. Chii chimwe chakatorwa? Kunzi hapana chakatorwa, asi chakapera upenyu. Havana basa nezvizvi sekuti vane pfuma zhinji yawaporomiswa kupi kuti makauya muchabva matanga kuputika. Saka zvinhu zvavari kuda zvinhu zviviri zviri kutsvakwa: ropa iroro nerokuti panoparara munhu unobudisa ndove duku duku, ndove iyoyo ndo yavanonombora woisa mukapepa, ndando inenge ichidiwa. Saka hawana chavanokusiyira, chero akakuona kuti hauna chinhu achakurovera kuti ubuditse ndove ipi, ndando yaari kuda. Saka wekufa uchipupa uchitandadzika, unotorasa mvura, unotobudisa ndove ipi iyoyo, ndo yavanonongonombora iyoyo, ndando iri kudiwa. Neropa ripi? Ropa racho unotadza kuziva kuti haana kuchekwa, haana kuita sei. Kana vachinzi vatora ropa, varitora sei? Ndava netsono dzavanofamba nadzo dzavanodhonzesa chi zvekuti chero akatariswa anenge ari right. Vamwe vanotombumpunyidzwa kutonzi ai zvimwire wega mushonga, bhemba iri handisoda kukutema, ndingazoita ngozi. Mumwe unodhakwiswa, wobva wazongokuwadzwa wakadhakwiswa usisina isimba, wamwiswa mushonga, wamwiswa zvimapiritsi, wobva watadza kuziva kuti hausisina isimba, hausisina ichekuita, kureva kuti unofa nyore. Kana akatora tsoka yake akakutsika pahuro apo, unotofa kutopupa akangokutsika kudai, ndasimba hauna. Sa zvinhu zviri kuitwa nemhuri yatakabereka, ndisaka manzwa ndataura ndakati aiwa, nyaya iyi haisi kuti muchaitarisira kubva kurefu, ichatangira muwana wani. Nyaya iyi ichatangira muwana wedu, ndoma ichatangira zvichienda kupi? Zvichienda mberi. Ndaivo vanotoziva muri kutaura kunoku maitochenje ani makataura taura kunoku makati taakugaririra taakufamba nemakwara akati vanhu vachenjera. E, mukuchenjera kwevanhu ikoko kwavanenge vaita ikoko vanobva vaenda kuno kwasisiri kutauriwa tauriwa kwazvakanyarara wononoita zvipi izvozvo sekuti vanofamba mhuri yedu inenge ichiziva kuti takabva kunoku kuna mbuya vayo vanogara voga uko kuna amai vayo vanogara voga uko kuna anani vanogara voga uko. Saka ndo mafambiro avari kuita sei yavari kuita. Hazvisi kuitwa nemunhu ari kubva kure anenge arota here kuti pano pasango pana, pana mbuya iri kugara yoga kuti azive kuti izvezve varipo izvezve hapana munhu anozviziva sei. Vanotori nemunhu anotosvika papi eh kutosvika kutokwazisa vanhu wotomboenda woembekeza embekeza kuonana nevanhu wombonzvenga haa ndipo vanhu vototi haa zvakaitika uyu anga asipo uyu akatoita zvekuzotonzwawo uyu asi ndiye aronga zvipi anga achitokunyangirai achikuonai wodzoka nehweseri wobva uya woita mashiripiti yake. Saka dare rangu randiti ndoita sekuita ikoko sechikumbiriro chandongoda mazita chete avazukuru vangu ndoita chireverero chekuti vakavabata vose ndavharira bhotoro rangu iri ndoda kuti nhau iyi ibude. Handina chimwe chandakatarisira, ndakatarisira kudzoka kwavo pano nengozi yavo iyoyo tozosvitsana kwavachaenda koripa. Ndinoda kuti ndinozosvitsawo kumadzishe nemachangamire enzvimbo ino ndoisa nawo hurukuro. Ndine vana ivavo ndakavabata mumaoko mangu vachida kusunungurwa. Ndonhau yangu yakakura. Ane paanenge asina kunzwisisa anoda kuisa mabvunzo, makasununguka kubvunza vazukuru. Mobvunza ndokutaurirai. Handina wandinoda kupa mukwenzu, handina wandinoda kupa chandiri kupa, handina wandiri kuti iwewe reverera. Asi chandinongoda chete kuti mazita evazukuru vangu ndoreverera, ndandinoda kungosumudza mweya wavo wobva ndavadzora kuti vatange kurwa nemunhu wani. Zvichatangira mumabhawa. Asi ane vamwe wake voibata nawo. Nhau yenge iripo vanga vachitsvakawo pfuma vane kwevoendesa nyaya dzani dzavo wakaponda wakarepa totora ropa racho zvipfeko zvavanenge zvaanobvisa munhu wawarepa uye woshandisa wopukuta wotakura ndo ropa reidiwawo kupi. Saka dare rakati aiwa ita kuti nyaya iyi ibude pachena kana ichinge yabuda pachena yabatwa anofanira kurwadziwa nemutongo wake. Chero akanzi arasika njere arohwa nemhiko yematare kana kuti aita sei asi pano peweda kunzi wazosvika pakuti uyo akakonzeresa kuti zvinhu zvidaro afumurwe futi abude pachena ndaiyeyo zvake zvapfuura anoronga futi nevamwe kuti wakwanise kuenda mberi. Saka dare reitaura kuti aiwa kubatwa kwaita awa kune zvinoitwa zvichaita kuti nyaya iyi izosvika padzinde. Ndakunenge kusiri kuti eida kuti eibaya munhu kuti ari kuda kutora hupfu kana chikafu kana pfuma igona kutouraya mari yako iri mumba ngoisiya yakaita se yakadaro asi iwewe waita se saka cheiurayira vanhu vamwe vanhu vakada kuzvitsvaga wezvishaya kuti ko chawaurayira chacho chii pabiwei pamba hapana chinenge chabiwa. Mari yako yekusiya nayo upfu hwako yekusiya nawo chero akatoona mune nyama eisiya nyama iyoyo iri mupi iri imomo asi chaanenge achibvisa upenyu hwevanhu eita semunhu apfekwa nemhepo nemweya sekuti anga ane mishonga yavanenge vachishandisa. Saka mishonga yoishandisa kuzvidzivirira kuti asabatike. Ona kuti matsvagiro eiita ita kunge mhepo kuti muchibva kumutsvaga panapa muchienda uko motonzwa kumashure kwamabva uko kwatofa futi vamwe vanhu auraya futi. Momutsvaga futi motadza kumuita sei? Kumubata. Saka dare rakati anofanira kuitirwa mhiko yekuti abude pachena abatike. Sekuwanika kwaakazoita kutosvika kuti azoaita sei? Abatika. Iyewo etoshandisawo mushonga. Ndakwaanenge achienda kuno vanhu vakamutuma mabasa aya kuno vanenge vachitobatawo mishonga yakaita sei yakashata. Saka iye paanenge achitoita izvo anenge achitozvidzivirira nekuti kana wakatoda kutofungidzira kuti zviri kuitwa nemunhu here zvogona kukurambira kuti haa kuna munhu mupenyu ane njere dzake anodai kunenge kusina. Saka ichenjedzo yatakanga ndataurira kuti aiwa vazukuru munhu anofanira kubatwa akabatwa uyu munoona chirongwa chese ichi chinoita sei chinomira sekukumbirirwa kwakaitwa nedare. Takaenda dare rakakumbirira rakati aiwa ha uyu munhu uyu muchatoshamisika naye ndamwana wemumusha akabarirwa muno akatokurira mupi anoziva upenyu hwemupi hwemunhu hwemuguruve munomu saka munhu iyeye muchamuona. Pane nyaya yamataura yekuti Pane munhu waari kushanda naye. Mungapatsanure vazukuru vanogona kunge varasika kuti pakamira sei kana muri kuti pane munhu waari kushanda naye? Kuti munhu waari kushanda naye, zvezvokuti unonzi nemunhu uri kuda mari, woti ndiri kuda mari, anditi tiri kuda mushonga wemari, but uri kuda munhu ane zvivindi. Wekuti anogona kuti tiri kuda ropa revanhu vakasiyana siyana kana 10. Iye obva ati, "Ha, ndinozvigona kuzviita kuti vanhu ivavo vasvike namba ipi?" Iyoyo. Namba iyoyo, handiti? Ndiye munhu wekuti anogona kungodziwa kuti uda mari, enda unowata naame wako, wotouya kuzowata nawo, awambumbunyidza, handiti? Akada kuti zvisabude zvakanaka, anosiya awauraya. Ndowane information yekuzotaurira vanhu kuti zvafamba sei. Right. Pane rimwe shoko ramakataura muchiti pane n'anga iri munzvimbo iyoyo Ndizvozvo. Yavari kushanda nayo. Mungapa patsanure ipapo kuti pakamira sei? Zvakanaka, munhu uyo ariko. Nyaya yatiri kutaura yakafanana nemuroyi anenge ane zvikwambo. Wakamuti, "Iwe une chikwambo," anokuti, "Handina." Handiti? Kureva kuti achibvumike ndachakaipa. Asi chakanaka chinoita sei? Chinobvumika. Chinobvumika. Munhu uyo ari kugadzirira vanhu chuma, goridhe reriye, rekuti munhu asina kushanda ungobva nhasi kuno kuenda kumaini, kuonza kuti aita mari, aputika, ta aita mari, kuti ane mari, ane mari yakawandisa stereki, ane dombo raakanhonga uko. Asi chuma chiri kugadzirwa nemunhu upi? Ndiye ari kutuma vanhu mabasa akaita sei? Iwayo. Akashata. Anoti, "Ndinogadzira upfumi." Kuti vanhu vapfume vasati waita sei? Vasina kusenza. Kushanda. Wongoita upfumi. Anoti, "Ndogadzira upfumi," asi upfumi hwaanogadzira unoda ropa. Saka ndezvipi zvingaitwe, sezvo mati uyu munhu achirimo, Anymore Zvitsva akabatwa? Ndizvozvo. Uyu Godobori, right, okay. Godobori uyu haasati abatwa. Zvingaitwe sei kuti vana veGuruve vange vachiti, "Ha, tachena, hapana, hatisina mhondi ichauya ichizoshungurudza vanasikana vedu nevamwe vanhu vedu"? Zvakanaka. Sekukumbirirwa kwazvakaitwa mukati medare, ndo rine nzira nesu. Sekukumbirira kwandakaita kuchikaranga, kumadzinza, taisika fodya pasi, takakumbira kutsvaga rukwara rekuti ko huri wapinda mumusha uyu unoparadzwa sei. Takaita kuti zvifambe, zvibude pachena, zvizikane, zvionekwe nemunhu wese kuti uyu aite sei, abatwe. Mabatirwo aakaitwa inosvika nhau iyoyo kunani. Ndosaka ndakati, aiwa, uyu handisi kuda kuti apenge, ndikuda kuti abatwe asingapenge, asingarasike njere. Wozobvunzwa zvakanaka nyaya yake, anoitaura kuti iri papi. Iri apa. Iri apa. Achataura vamwe wake, atori nevamwe wake, anga asiri ega aiita zvinhu izvi. Ane vamwe wake, but iye pazvivindi ndiye anga ari chi ari pamberi, ndiye ane zvivindi zviri pamberi, ndiye anoziva nharaunda yani? Yake. Ndakumashure uko akambobatwa, akambogara mutorongo nedzimwewo nyaya. Vazarurirwa, vadzoka futi kupi? Saka nzvimbo yake anoiziva. Saka avo vamwe veiteera avo, kana vakauya uko vachiti, "Tauyawo kuzotsvaga chuma kuno, tiri kutsvaga goridhe, takauya kumabasa, ha, tiri kuda mari, toita sei vakomana?" Iye ndianenge ari mberi kuti, "Aiwa, pakada kuitwa zvakati, tinoenda apa, ndini ndinoziva, tinoenda apa." Saka iye ndiye anga achiziva mafambiro avanenge vachiita sei. But haasi chii? Haasi ega. Haasi ega. Kutaura kwake kuti ndiri ndega, kutaura kwekwe kuda kudzivirira ava, nenhau yekuti vanenge vachinzi, "Ah, unoona nyaya yemari zvainoita. Wakasungwa iwe, wakasungisa tese, hapana anobuditsa mumwe kujeri. Asi kwakazodiwa mari, isu tosara tichishanda mari yekuti uite sei?" Ubude. Kana kuti udye zvakanaka uri kupi? Uriko. Uri ikoko. Saka vamwe vacho varipo vachabuda. Vanobuda kuti tisvike nenhau iyi kunani. Iye taramba tichikumbirira, toramba tichiuchira nekuita mhiko sekuitwa kwazvakaitwa nedare, handiti? Riri kuda kuti tisvitse padzinde pane chiitiko chipi. Ndachiti zvichangoita kunge zvanyarara kwenguva chii. Kana vari kutoita mabhizimisi, vari kutengesa, vari kuita zvimabhawa zvavo, vari kuenda pane munhu iyeyo kubatsirwa naGodobori iwawo, vari kubata mushonga wakashata iwawo, vanogona kutoudza munhu kuti, "Ndikuda kuti undiurayire nhingi uyu, muisire mushonga." Kutori nevamwe vakatopotsa futi vanwa mushonga, wafa. Nzvimbo yeGuruve iyoyi nevanhu vane mashopu, vane zvitoro, vachiita zvavari kuita se zvavari kuita, nenyaya yekuti chiri kudiwa kufa kwechii? Kwevanhu. Saka. Todii vana veGuruve, ndezvipi zvavanofanira kuita nedare iri, maybe tingati nechimbi chimbi, kuti tisazosangane zvekare nenyaya iyi? Maybe zviga zvamungavape vakatarisa chirongwa chino ichi? Zvakanaka. Hurukuro dzandinokwanisa kuvakurukurira kuti vave vari vanhu vakachengetedzeka. Kurwiwa kwakaitwa pebasa guru iri rakaita kuti nhau idzi nemhondi iyi ibatwe. Asi iyi mbeu, saka dzinde racho rakabereka chinhu ichi ndo rinoda kusvikwa. Kana rapfuudzwa iroro, toziva kuti basa rezvinhu zvaitiko zvakaita sezvizvi zvaita sei, zvapera. Saka ipapo ndo panoda kurwiwa, ndo panotaura kuti vautungamiriri navakuru venzvimbo yeGuruve ine zvakakura zvinoda kuitwa. Nzvimbo, nyika imwe neimwe ine mhondoro dzaimo, ine zviitiko zvemo zvinozototadzisa kurarama kwakanaka kana kutoita kuti kuzova kune upenyu hwakanaka. Ndaropa revanhu vakarasika nenzira dzisina kuita zvakanaka rakawandisa. Saka kunotoda kuitwa chivanhu chouzorodza mweya waka zvokuti mhepo iyo inozongoita kunge mhepo, kuti vanhu vanenge vakungourayana urayana, so zvoramba zvichienderera mberi. Zvekuurayana kwevanhu zvinogona kumuka neimwe nzira, zvokuti vanhu vanoita sevari kubatwa nemhepo dzaakuita kunge ngozi, voramba vachiurayana urayana kupi ikoko. Saka vakuru vakuru veko neutungamiriri hweko nemhondoro dzeko vanofanira kuita chikaranga chinodiwa kuti nzvimbo iyi idzikame. Ine vanotungamirirako, ine mhondoro dzeko, ine madzishe, ine chii. Vashe vanofanira kuunganidza varapwa vavo, vanototi zviremba, dzinova dziri mhondoro dzeko kupi ikoko, wokumbirira chakanaka, kuzarurirwa makwara nekuti mhepo dzidzikame, dzizorodzwe. Dzinotoda chikaranga chinotsipika nekuzorodza mweya ipi iyoyo. Ndanemuromo tega hatikwanise kuzorodza mweya. Ndamhepo yawa wakafa inosumuka futi. Kana yasumuka futi, ndopaunonzwa munhu akuti, "Ndouraya, ndokutema." Unotoona kunge ari kuseka, unotoona mumwe munhu atemwa, aita sei futi, afa. Saka kunoda kukumbirirwa mweya uyu kuti uzorodzwe, udzikame, zvekuti vakakwanisa kuita chiitiko ichi nashe washe wakakwanisa futi kuita chiitiko ichi, zvokumbirirwa, kuombererwa, kwoiswa fodya pasi, kwoiswa micheka, wezarura makwara, zvinoda kuitwa kuna changamire woita, changamire wokumbirira nzvimbo yavo, yodzikama. Zvinoita kuti zvizarurirwe zvakaita sei, zvakanaka. Kana vakasununguka kundidana, ndakasununguka kuti ndisvikewo ndichibatsirana nemhondoro dzinenge dziriko nezviitiko zvinenge zviriko, basa redu richienda chii, richienda mberi. Mhondoro dzinofanira kuvepo dzichibatsira, kwete kuti kana wanzi mhondoro yako yakuzodya mhuri, kana wadya mhuri yacho ichava mhondoro yechii? Kunenge kusina. Saka kunotoda kuchengetedza mhuri iri kupi, iri ikoko, zvokumbirirwa mweya iyozorodzwa, mhepo yanga yasumuka iyi yotsipikwa. Ndahondo iyi haizongomira yakaita sei, ingaite seyareruka ipapa, toti utungamiriri hwenyika yedu yapindira, utungamiriri hwapindira, tadai tarwisirwa mhondi, tadai, asi mbeu iyi pairi kubva, kana pasina kugadzirisika, ichabereka futi zvimwe zvibereko. Uririka wakakura gore rinori, wakaputika, wakawawa vanhu, tinobva tati, "Ah, panga panombori neuriri apa, asi hwakapera," handiti? Gore remangwana tinoona wabereka futi, uchawawa futi. Pane mbeu inosara. Pane mbeu inosara. Saka unoda kubviswa mbeu ipi? Mbeu iyoyo yakabuda, tararama zvakanaka, tinenge tasunungurwa, tinenge tadzikama. Ndakutotanga kwake yeyu weita nawo, handiti? Kutori nevamwe vane zvivindi zvakare zvakadaro. Nda zvinenge zvisiri zvekuti anga achizviita ega. Zvakaitwa nevanhu vazhinji. Makatarisa nhamba yevanhu vakaparara nenhamba yevanhu vakapotsewa achiti takazoshedzera, takarwisa, tanga tabatwa, handiti? Hazviitwe nemunhu mumwe chete. Right, zviripo here zvamungade kupa kutaura kune vakateerera nyaya iyi, vanenge vane zviri kuvanetsa mumatunhu mavo, zvamungade kutaura kumhuri yeZimbabwe yakaona dare iri muchiribata kuGuruve, zvamuda kuti mungoti vazive? Zvakanaka. Vazukuru vangu vakasununguka, vakasununguka vanoda kutaura neni. Nhamba ndo dzavanenge vachiona idzo. Eh, dziri pascreen idzi. Vanokurukura teteguru. Tine matambudziko edu, tinobatsira matambudziko akasiyana, siri zvekuti tinenge tichibatsira akaita seiyaya. Nevamwe kutori nendururani dzinoromba kubata mishonga, kuuraya vamwe nezvikwambo, zvokuti haaurayi nebanga, haakuponde, haaite sei, but akangoti unofanira kufa, unotoita sei, unotofa. Vanenge vakaromba zvikwambo, vanonetswa nezvikwambo, tinobatsira. Vakaturikwa mhepo, tinobatsira. Kune vamwe vanogezererwa ngozi. Zviya zvekuti ngozi yapinda mumusha, yapinda mudzinza. Kana iri mumusha, inenge iri yedzinza ka, ndeyedzinza rese. Hazvinei kuti baba wako ndowakapara kana kuti sekuru wako ndowakaita mhaka, kureva kuti ngozi inobata mwana wese wedzinza. Saka kune vamwe vanozogezerera vamwe kuti, ah, ngazvibve mumba medu, ngazviende kumba kwaana nhingi uko. Ndivo vanoita ngozi idzo dziye. Vamwe havazotsvaka, vamwe vanoti kugona ngozi kuiripa. Vamwe vanozoti, ah, ko ini ndingaende koripa ngozi yandisina kupara? Rega ndiisundudzirewo iende uko. Saka mhepo dzakaita seidzo dziyedzi vanobatsirwa. Nevane matambudziko, urwere wemhuka nezvinonetsa zvinotambudzawo mumisha, zvese izvozvo, vazukuru vakasununguka kubatsirwa. Vanoda kutaura neni vakasununguka, vakasununguka kuuya kundozondiona. Vanotaura neni vari kure, hakuna anoti, "Ah, sekuru, makanditi ndikuisirei mari, ndakakuisirai mari, unondiziva here?" Haundiziwe. Unoita neni video call. Ndo chinhu chekutanga. Wakataura neni, mungava tine mamwe matauriro atinoita muzvivhitivhiti, mumanharembozha edu aya, asi chakakosha ndechekuti sekuru wandiri kutaura nawo kana kuti wandazopa pfuma yangu ndiwo here sekuru wandiri kuda kutaura chii Nawo. Nawo. Ndamumwe anotora mufananidzo wangu uyu, woisawo nhamba dzake papi? Ipapa. Ipapo, oti ndisekuru Marigazvuru. Iwo wakaona mufananidzo woti handiwawa sekuru chaiwo chaiwo apa. Wototumira Saka mari. wotumira mari. Neremangwana zvinhu zvako hazvina kukufambira, hazvina kukuitira zvakanaka, unodzoka futi woti, "Sekuru Marigazvuru, ndakavakupai mari, but ah, dare rangu makarisiidzira panzira," but haunotaura neni. Saka chakakosha takataura, tinoita video call. Vakasununguka, vanenge vari pedyo vakasununguka kuuya muguta reHarare randowanikwa. Tokurukura, tobatsiridzana kuti nhau dzedu dzifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Zvakanaka. Matare emumusha tinenge tichikubatsirai. Vane zvirwere, kuno vatoti vamwe vanoti mhuka, vamwe vanoti kensa, and kunotori nevamwe vanotosvika pakuparara, vane matambudziko anenge iyoyo aya, yanobatsirika. Vamwe vanozonzwa aenda kuzvipatara kutsvaga namukoti, vanonobviswa zvibereko mudumbu. Matambudziko ese yavanenge vachisangana nayo, but zvinobatsirika nemushonga wechivanhu. Wechivanhu. Kune zvinoda mushonga wechivanhu, kune zvinoda kuenda kunonoonekwawo naana mukoti. Watoona kuti izvi ndamboenda kuna ana mukoti, zvaramba, unouya wogadzirirwa kuchivanhu, nzira dzako dzoita zvakaita sei. Zvakafanana nemhuka, kensa iyi. Kensa haina paungati chitsotsi nayo, inotoda kutodya mushonga. Wakadya mushonga wacho kune munhu anoziva, zvinopera. Kensa iyo, vamwe vangati inenge yakamira sei? Dzakamira sei kensa dzamunokwanisa kubatsira? Uyezve munhu anofanira kuuya zvakamira sei? Munodzibatsira sei kensa? Zvakanaka. Kensa, mumwe munhu anogona kuita problem yekungodonha mazino, achingorwadza ega so, achibuda. Inenge iri mhuka. Ha, ndine gonye, mazino angu ese aya kupera kudyiwa aya, ndine gonye. Saka wakashandisa mushonga unouraya gonye ripi? Iroro dambudziko iroro hausisina. Watoti, "Akasi ndakadya mutupo, hameno zvandakaita." Unenge kwakungotaura taura, inenge iri kensa. Mumwe ane problem yekuti anoita kensa iye muchibereko, anoita kunge ane urwere hwepabonde. Mumwe inomupa dambudziko mazuva ake ekubhridha mukadzi, unoona akubhridha, ropa rakasangana nenenge urwa, harichanzwisisika, mudumbu munenge makuwara. Zvekuti vamwe vanoti haaisiki, ndowekuti wazoenda kunana chiremba, vanonotariswa, vonzi, "Ah, una ane mapundu ari mudumbu, muchibereko change chaora, chine mapundu." Imhuka iyoyo inenge ichidya, ichidya, inenge iri mudumbu. Saka haionekwe newe munhu unenge uchifamba. Zvokuti mumwe munhu akakuti ndiri kurwadziwa, unogona kuzviramba. Tine imwe inodya mabondo aya yekuti unopera kureruka kuita semunhu ane urwere wekuti kana kuti akarwara TB wekuti kana wakanoenda koyerwa unenge usina uremu, unenge uchipera makumbo aya achitonhora. Wakatarisa ganda rake iri rinoomarara, so kuchinja kara richitsva kuoma, so kutonzwa kuti ndinotombotonhora makumbo aya, handiti? Inenge ichidya mukati mubondo, unotosara uri munhu asi usina mongo. Ndoyanonzi ya yakapinda mumabhonzo. Ehe, idzo dziye dzinorapika. Unodya futi mishonga. Ehe, unotova une mushonga wako, unotoitawo kosi yako uchishandisa mishonga ipi iyoyo. Kune imwe inotumbuka kuita ronda. Alright, inoita iyaya. Ehe, zvonzi ha nerota rake rikumunetsa. Une mishonga yaunoshandisa kudya. Ndaronda riya riya wakarirapa, rinogona kuvhara, kudzoka rovhara pamusoro apa, asi mukati riripo. Ndopaunonzwa munhu achiti yakatanga kubora apa, bvandarapwa apa, vhayapera apa, vhayazoya kubora kunoko kuseri kwegumboko, handiti? Inenge isina kupera. Ronda ndo rinopora, asi mukati unenge uchiri kunzwa kuti munenge muchidyiwa nekanhu kanenge kachidya kari mukati umu. Ndiko kanozouya futi kugadzira kabundu kunoko, wotumbura kabundu kai raronda raakungoramba richiita sei futi? Richipera. Richikura. Richikura. Wakariisa mushonga, rinovhara kunze. Saka rinotoda mushonga wekuti unodya muporiji. Mushonga uyo unopusha mvura netsvina yese neuturu, inenge richibvinza mvura kusvika raakubuda ropa ronda riyani, richigara rakachena. Richivhara, rinofanira kutanga kututa nyama dzemukati dzichibuda kunze kusvika ronda raita sei? Ravhara. Kureva kuti rakavhara, rinenge ravhara. Nda unenge wauraya uturu kubva chii? Mukati. But waka mvura dziye dzinozobuda paronda dzine dzinzi yakubuda mvura dzinorera dzakaita kunge urwa dzisiri kunzwisisika. Mvura dzedze dzakavharirwa mukati ndo dzinogadzira urwa, dzoramba dzichidya ronda, saka haupore. Right, munotiwo kudii kune panyaya dzemushonga wedu wechivanhu? Vazhinji vamwe vanoenda kumachechi, vanenge vachiti, "Ah, ina handidi zvekuti ndidye mishonga yechivanhu, chechi yangu inondirambidza." Zvamadzidza imimi semunhu apinda mumatare kwemakore, ndezvipi zvamungade kudzidzisa vazukuru venyu vanenge vasingazivi pamusoro pemishonga yechivanhu kuti inobatsira sei? Zvakanaka. Nyaya ndokutaurirai, muzukuru, yakafanana nekuti munhu anoti, "Inini ndiri mupostori," handiti? "Handishandisi mushonga wechivanhu." Zvakafanana nemunhu anoti, "Inini ndiri mupostori, handiende kuchipatara." Iwe wachikoka gumbo rikuda kuitwa plasta, muteuro unokuisa plasta here? Kana mushonga wechivanhu unokuisa plasta? Ibondo rachikoka iri. Rakutodana chiremba. Saka iwe wakati, "Handiende kunana chiremba," urwere hwako uyu unopora here? Ndesaka munoona kuti vazhinji mumachechi vanofa vane urwere hunobatsirika, but nekuda kwezvitendero vanotadza kubatsirika. Yeni ndinotofarira chitendero. Ndakatosvikawo vanhu vakaungana pazvitendero, ndinototenda kuna musika vanhu. Ndandoziva kuti variko, asi mushonga unotibatsira. Tine mushonga watinoramba wakaipa, wekuti wapiwa mushonga wechikwambo wekuti enda unonopedza mhuri. Ndo mushonga watinoramba. Kana takatouya pamba, tinotaura kuti mishonga, musashandise mishonga yakaipa. Ndo mishonga yatinenge tichiramba. Tinoti musashandise mishonga yakaipa. Inini nditori nebhegi remushonga, asi yandinayo yasiyana neipi? Neiri pa Neyakashata. Ichi chachikwamboka, ichi chidhoma ichi. Ini ndine mushonga wekuti ndikuda kuti udye musana ukukurwadza upore. Saka wakaita mhuka, uri mutendi, wakasununguka kudya mushonga wemhuka, wobva wasimba, woenda zvakanaka kuchitendero, unonorumbidza musiki wakasimba. Ungamurumbidze here iwe wakavata panyama dzichirwadza? Woti, Mwari "Ah, ndiye akasika mishonga yacho naiye. Zvese ndezvamusika vanhu." Ndesamaona kuti kana mumatare, kana tichienda patakaenda kunonoita dare reGuruwe, tichiendako, ndakakumbirira kumidzimu yepasi, ndakaisa fodya pasi, ndakakumbira kumhondoro dzepasi kuti dzitipe makwara. Mhondoro dzepasi dzakazarura makwara, akasi, "Asi tisvitsirewo kuna musika vanhu." Vatakumbira kuna musika vanhu, ndogwara ndomwenje, wobva watizarurira, towana kufamba. Tinotosumira kuna musika vanhu, musika vanhu otichidzorera kuti chiitai nhau idzi, chidzipaiwe pasi chigare. Takuchiuchirira kumasvikiro, takuchikwanisa kutora deni. Ndagwenzura, ndoenda kochera. Chisikwa chakasikwa namusika wanhu ndo vanochidiridza. Saka kana ndakuenda kuchitora kuti ndichisevenzese, ndinotosumira kuna musika wanhu. Mbesa yenyu yamakaisa panyika ndakuitora kuti indibatsire. Batsire vana venyu. Yebatsire vana venyu. Saka kana ndichinge ndatora, pamwe ndauraya upenyu hwemuti, ndiri kugadzira upenyu hwemunhu. Saka ndinotokumbirira kuna musika wanhu kuti zvifambe nemakwara akaita sei? Akanaka. Tokumbirira wepasi chigare, midzimu yedu nemhondoro dzepasi, tozarurirwa makwara kuti zvinhu zvifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Zvakanaka. Tozviisa kuna musika vanhu, vobva watipa makwara akaita sei? Akanaka. Akanaka. Saka mwasa ngavarege kuparara vazukuru neurwere hwaanoziva kuti zvinobatsirika. Vamwe vanotoshupika mbereko, vane dambudziko rejeko, vari muchitendero, havakusi kukwanisa kuti vanogadzirirwa mushonga wejeko, wobata mwana. Pane chakashata? Hapana. Ko panoti uende kuchitendero, nzira yekuti ubate mwana iripo, yekuti ubatsirike. Wobva wati, "Ha, ndiri mutendero, handikwanise kuita izvozvo." Saka uda kunzi wakaparara usina mwana, asi zvinhu zvinokubatsira zviripo. Saka chinotyisa mushonga wezvakashata, kwete mushonga. Mbavha haidi kuona mupurisa. Ndainoziva kuti ndakatamba padhuze nemupurisa ndinosungwa. Ndizvozvo. Mbavha wakaiona yamhanya kumupurisa, yabirwa. Wapanzwisisa? Mbavha wakaona yamhanya kuno mupurisa kuti ndibatsire, anenge abirwa. Ndizvozvo. Muroyi haana basa nemunhu anobatsira, haana basa nemuprofita, haana basa nemadziteteguru, handiti? Vanototaura kuti handina n'anga kumberi kwangu, handina mupostori kumberi kwani. Kwangu. Ari kutemba zvinhu zvaanazvo. Asi musi wekuti iye apotsewawo nemheni yaashamwari, anomhanya kunonopfugama pamupostori kuti ndapotsa ndafa, ndiudzeiwo kuti ndoita sei. Asi munhu waakaita sei? Saka makwenzi haana kushata. Ndizvozvo. Wakashata ndiwo wanopa vanhu zvinhu kuti itai pfuma, vanhu vasina kushanda, vachizoda kushanda neropa revanhu nekumbumbunyidza mweya yevanhu. Vamwe vanonge vachitofira mahara, pfuma yacho panenge pasina, chabuda hakuna, asi wambumbunyidza upenyu wechi wemunhu. Muri kugadzira ngozi, matambudziko mumadzinza enyu. Zvinozova zvichiremera futi avo vasina mhaka dzawakapara. Ndivo vamuri kutotsigisa mitoro yese ipi? Iyoyo. Iyoyi. Right, kune vazukuru venyu. Tinoona vazukuru vazhinji, tikatarisa mutauni vanhu kune mishonga yekusimbisa musana. Vazukuru vari kuremerwa pabonde apa. Zvakanaka. Vakoma, munokwanisa here kubatsira vakomana kuti vange vakasimba? Nekuti pane nyaya dzinenge dzichichemwa, tiona mune magucha anenge achitengeswa mutauni. Munobatsira here nyaya dzakadaro? Zvakanaka. Nhau idzodzo dzinogadziriswa, muzukuru. Nyaya idzi dzinogadziriswa. Kuneta kwevakomana kunofamba nenzira dzakasiyana siyana. Mumwe anenge achitamba nemudzimai wake kana musikana wake ari kumazuva ake, zvinokuwadza iwewe mukomana, zvinokudzikisa futi chi simba. Unopedzisira futi wane dambudziko remunomu. Vamwe vanenge vakuti itsvo hadzisi kugeza zvakanaka mvura. Mumwe anoti ndiri kuzvimba, zvinhu zvangu hazvisi kuita zvakanaka, handiti? Pane mishonga inogadzira zvipi? Izvozvo. Nezvirwere zvepabonde zvakaita saana siki. Siki inouya nepakasiyana siyana. Imwe inotosiya yakuvhara tsinga dzako dzese dzinoita kuti uwe munhu akaita sei? Akasimba. Urwa wewe waunenge uchibuditsa wewe hauzobuda wese. Andinoinzwisisa. Mumwe wacho unozosara woomerera mutsinga umu, mumapaipi aya. Kureva kuti mapaipi ako aya yaane nzira diki diki yekufambisa nayo zvinhu. Ndaurwa wewe unenge wavhara mese mupi. Saka paunopiwa mushonga wesiki wekunzi tikukupa wekugeza tsinga dzako idzi, vanenge vachiitira kuti zvese izvo zviye zvibva zvaita se zvibva zvabva. Saka izvo zviye zvezvi zvinobatsirika mishonga yemisana nevamwe vanenge vakasungwa. Vamwe vanenge vakatosungwa, umwe kutosungwa nemudzimai kuti, "Ah, murume wangu zvaakuita uku, ha, ndinoda kuti ambodzikama," handiti? Anozotodzikama manje zvekubva atobva apera basa. Oh, ubva atopusa. Wobva atopusa mumba macho, zvese zvinenge zvatopera basa, adzikama, adzikamiswa. Wamusunga zvisiririzvo. Saka vanobatsirwa kuti zvinhu zvifambe zvakaita se zvakanaka. Izvo zviye zvinobatsirwa nemishonga yavanobikirwa. Imwe ndoinodyiwa nemazondo, imwe inozonzi toda kachombwe kachangotanga kukokoridza. Ndamumwe anotogara achiti, "Saka inini handibare ka?" Unenge uchibara, but hauna simba. Unoona kuti mudzimai wako achibva pauri achiendapo, unonzwa kuti ane matwins pane mumwe. Unenge uchizvipa dambudziko. Pamwe pacho unotozvipa dambudziko rausina. Vamwe vanoneteswa nenyaya yekuti vanenge vachishandiswa kuratiswa, kuvatiswa nevakadzi vaya vanouya kuhope, kuti handarota ndine musikana wangu, ndaita sei, uchikamwa nemweya wanagondaturuka vaya vaya, handiti? Zvaunenge uchibuditsa futi zvezve hazvibude futi zvese. Zvimwe zvinobva zvaomerera munzira, pakuomera munzira, pakugwamba, hazvidzoke zvese. Zvaoma mutsinga umu, zvavhara futi mapaipi aya, kureva kuti simba hauna. Aiwa, tiri kudzidza. Saka tiri kuona kuti, sekuru, nguva dzedu dzadyana, asi tinoona kuti mune zvakawanda zvamuda kudzidzisa vazukuru venyu. Asi toda kutendai ne nguva yamava nesu muchitidzidzisawo pamusoro penyaya dzinoitika muvazukuru venyu, uyezve zvakare kuti nyaya yekuGuruve ingaite seyapera, asi pane zvimwe zvinoda kuti zviitwe kuitira kuti mhondi kana kuti vanopedza upenyu hwevanhu vamiswe kuGuruve. Sekuru, toda kutendai nenguva iyi yamatipa kuti timutsanangure. Semazuva ese, vanenge vachida kubata Sekuru Marigazvuru, nhamba dzavo ndidzodzi dziri pascreen. Uyezve sezvavataura kuti kana muchinge muchida kutaura navo, muchida kunyatsonzwisisa kuti ndivo here, itai video call, mokwanisa kutaura nasekuru. Zviripo here zvimwe zvandasiya, sekuru, zvamuda kungoudza vazukuru tichipedzisa chirongwa chedu? Aiwa, zvakanaka. Ndofunga kuno vazukuru wangu vose, mazwi ndiyayo. Uyezve ndo mafambisiro amunofanira kuzviita sei, kuzviita kuti mukwanise kukurukura neni matambudziko. Munobatsirwa matambudziko akasiyana siyana. Mamwe acho hatitokwanise kuva tichikutsanangurirai panapa, asi tichitaura tiri vaviri, tinotaurirana kuti aiwa, izvi zvinoitwa so, izvi zvinoitwa so, izvi zvinoitwa so, zvinoitwa so. Kune zvimwewo zvinenge zviri mumunhu zvinoita kunge uroyi. Hanzi uroyi hautaurwe. Saka hatizoutaura wese. Saka kana uchiuda, vanouya vazukuru, handiti? Wogadzirirwa nemadziteteguru avo, oita kuti zvinhu zvifambe zvakaita sei, zvakanaka. Nedare irori rekuGuruve, kubva kuenda kwatakaita tichirikumbirira kumhondoro dzepasi, midzimu inotsamwa nezviitiko zvakanga zvichiitika. Saka changamire waiko vanotungamirira dunhu rivi iroro, madzimambo edu nemhondoro dzeko, zvinofanira kugara pasi woita chinhu, chirangano chechinhu chakanaka chinoita kuti nyika iyi ichenurwe. Varimo tirarame zvakaita sei, zvakanaka. Zvakanaka. Kana vachizondikokawo, aiwa, ndakasununguka, ndiripo. Ndinosvika ikoko. Ndandoda kuti zvizadziswe, vanhu tirarame zvakanaka. Nekumwe kuri kutotsvagirwa kuti vanhu vatiite futi matambudziko akaita kunge iyaya, vanobva vaziva kuti a, hazviitwe izvi. Right, ndizvo zvatanga takakupakatirai, mhuri yeZimbabwe, vese vakaona nyaya yekuGuruve yekubatwa kwaAnymore Zvitsva, tichiti haina kungotanga haana ngotanga nengobatwa chete, asi kuti pane zvakatoitika munyika yemweya zvakakonzera kuti akwanise kubatwa. Saka kubva kwandiri inini mukoma JC, ndoda kukutendai nenguva yamanga munesu. Makasununguka kubata zvakare sekuru panhamba dzamuri kuona pascreen. Uyezve inini musandifonere please, nhamba ndidzodzi. Kana muchizopawo vabiya venyu vamunenge mashera mavhidhiyo nesheit, aiwa, vapei muchivapa nhamba dzaSekuru Marigazvuru, nekuti pamwe pacho ndinogona kuzowandirwa nezvinhu, totadza kuzokupai nhamba dzasekuru. Asi sekuru vanowanikwa muHarare, kunzvimbo yeGlenora, ndokwavanobatika. Saka kana muchida kuvashanyira, makasununguka zvakare. Uyezve vakasununguka kuuyawo kwamuri kana muchinge mune matare emhuri amunenge muda kuti mubatsirwe. Ndatenda. Ndini wenyu JC. Tosangana pamapurogiramu anotevera.